kuno kwatiri tiri kumvurwi kwa Chief Makope. Ndina baba andasangana navo panapa vane nhau inosirisa vafambira kudare. Vane nguva vachiuya asi munhu wavakamhangarira ivo naadzimai wavo vanoita kufambira nyaya iyi. Baba, mungagona here kusangana nevatariri vakatarisa mugone kuvatsanangurira kuti zvakanyatsofamba senyaya yenyu uyezve yakamira sei? Nyaya iyi yakamira yakadaro. Uyu munhu uyu mukuwasha akatisumudza kubva nzvimbo yemudande mukumbura Nyakatondo achiti vabereki ndakuwanire pekugara pari Papurazi, asi inini handigari Papurazi, ndine musha wangu mutaundi uyo ndatsvagiremi kuti ndo nhaka yenyu. Mushure mezvozvo akatitakura tikamutenda kuti aiwa waita mukuwasha zvakanaka. Tichifamba nenguva pakazwanika kurwarirwa kwemukadzi wake. Abva uya kwatiri vabereki kuri kumusha kuya kwanga akatitsvagira kuya achikumbira munin'ina womukadzi kuti ave anobatsira mukoma wake kurwara kwari kuita kuri kumba kwake. Ndo paakazotanga muchiva munin'ina wemukadzi pamusoro pekubatsira mukoma wake kumupindira mumba akarara. Isu vabereki hapana zvataiziva tiri kupurazi. Takazongonzwa kuti mukuwasha asungiswa namenini. Menini vari kuti vakamubata refokisi. Ndimbokubatai baba, ndanzwa muchiti akapindira munin'ina wemukadzi. Zvekare mamutaura kuti wamuri kuti munin'ina wemukadzi mukuedza kureva kuti mwana wenyu here, nekuti ndanzwa pekutanga muchiti mukuwasha. Vese vana vangu. Vana venyu kubereka imwe. Alright, munogona kuenderera mberi. Saka muri kuti asungwa zvakazofamba sei? Asungwa takafungidzira kuti kusungwa kwaitwa nenyaya yemunhu yatichaonana naye. Takazongoona munhu uyu ayerekana asisiri kusungwa kuye mukati menzvimbo. Takazoona akuya kwatiri kuti baba tikukumbira kuti tinzwanane tiite chivanhu pakumhosva yandakakuitirai kumwana wenyu. Mungade kubhadharwa here mwana wenyu pamhosva yandakaita. Ina handina kukwanisa kuiramba. Indakangoti aiwa zvinowanika mukurarama. Saka iwe uchindibhadhara kumhosva yawakandiitira mwana wangu. Pandakamudaro akatenderana nazvo. Atenderana nazvo kwenge handina kuziva kuti kungotaura chete. Haana kuzobvira andibhadhara kusvikira zvino. Abva tanga kunditumira vanhu achiti ngavabve pamusha wangu kusvikira nhasi. Isu tabva tati hatingabve kaiwe ndiwakatizvisisa musha wenyu. Ndopakatangira daka kusvika zvino. Tingati nyaya yazokunzai kwachangamire Makope sekutsanangura kwanga muchiti mava nemwaka, maane nguva yakareba zvakadii muchifambira nyaya, kana kuti mukumhan'ara makamhan'ara muchiti munoda kuitirwei kuno kudare vachangamire? Ndakamhan'ara ndichiti ndoda kubhadharwa pfuma yangu pamwana wangu, nokuda kwekuti hapana mumwe mukuwasha achabhadhara nenge pfuma iyi pamwana wangu. Iye ndiye akatanga kubata kutaipisa mwana wangu. Chikumbiro chandinacho kumhuri yeZimbabwe ndingokumbira kuti ndibatsire panhaurwa iyi, kuti munhu uyu akaburitswa mujeri zvandisina kuita tarisiro nazvo pakudii. Kungoona munhu aburitswa kujeri yengapara mhosva yakadai. Zvino vamwe vangaite mubvunzo, ndingange zvekare ndichikudzosera mumashure, nekuti imi muri kuti munoda pfuma pamhaka yamuri kutarisira kuti munhu anga ari mutirongo. Hameno ndizvozvo, nekuti mamuchiti imi makwira kudare muchiti munoda pfuma, asi zvekare mwana wenyu akabatwa nemunhu wamuri kuti munoda pfuma kwaari. Hameno pamanzwiro ndinogona kunge ndasarira mumashure, pamwe mungagone kujekesera kuvatariri vedu akatarisa. Apabata
ndandi kuti imi mupamatsananguriro amanga muchita mamuchi makakwirira kudare muchida pfuma pamusaka pemwana wenyu. Mwana uyu zvino anova mwana akabhinywa ndizvozvo. Wangu Zvino ipfuma mune muchitambira mukuwirirana here kana kuti mune muchida kuti nyaya ipfuurire mberi? Kuda pamwe ndopandi kuti ndogona kunge ndatadza pamanzwiro pakutsanangura kwanga muchiita. Kupfuma iyi kwenge kuri kuda kwekuti ndiye akakanganisa mwana wangu, handi ndizvozvo. Kureva kuti nyaya iyi inobva yapera yakangodaro semunhu ndiye akanditadzira kudhara. Ndiye akatotanga futi kutondimhangarira kwamakopi achiti ngavabve pamusha wangu, ngavazodii. Ndo pakatangira nyaya iyoyi kuti aiwa iye ngachindibhadhara pfuma yemwana wangu. Semunhu akaipisa mwana wangu, kubereka kunorwadza. Anga atotaurirwa futi navamakopi vevamanzwa ndichitaura mukatu kuti bhadhara baba wakakanganisa mwana wavo. Mushure mekunge atotanga ndiye kunondipisa futi kupi kwamakopi vaive kufa. Ari ndiye akatotitakura kuti tizive nzvimbo ino. Handimbokupaona. Nhasi uno ndiye akutirwisanisa hondo yese yamanzwa tichitaura mukatu namanje iriko kumba yemunhu wangu. Patova pamwe ne8 months asi kuya mukupi kuzatenda koti yake munhu. Asi makapedzisira kumona rini? Ipapo paakauya muti wechendo kumbonorapiwa ndisa ndakanganwa kudheti. Ndo pandakapedzisira kuti kuonana naye munhu. Asi kunze kundomuona ndingachidi achitenderera kucho. Murwere semaziviro yenyu kana kuti? Maziviro angu ini ndakangoita sikunzwa semunhu wandisisawirirane naye nezvito zvake kuti akaenda pari akanotirenwa chimvura mumwoyo make. Ndo manzuro andakaita chete. Saka imimi mauya apa ndimi makauya nomwe mukadzisa? Hongu ndimi mukadzi watari adzimai vangu vatamakumbo ndaneta ndikaenda munhu wacho asi kuya kudare saka makumbo angu akurwadza. Baba tinotenda nehurukuro yataita nemi. Kungave kune vamwe vana veZimbabwe vanoda kubatsirai kuda necounseling pachirungu kana kuti ana chipanga mazano vangauya nemamwe mazano vanoda kubatsirai maererano nenyaya yenyu yamagona kusununguka kukurukura nesu pano paPasha TV. Vangagona kukubatai sei kana makasununguka kuti vange vachikubatsiraiwo nemazano kuti mungaifambise sei nyaya? Vanoda kundibata vanondibata paDhawe Farm paplot number 54. Ndo pamunogona kundibata ndiri. Vanoti vanoda kutsvaga. Vanoti toda kutsvaga vanonzi vaJafari Chaza. Handiti. Aiwa tinotenda zvikuru nehurukuro yataita. Zvakanaka.